Till
Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine till Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine till Jesus comes. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Hello boys and girls, I hope you're excited because I am excited. I've got joy insurmountable in my heart because we are learning more and more about our Lord and Savior Jesus Christ, and we want to welcome you, mommy and daddy, uncles and aunties, friends and family who are joining us on the Kids Corner as we talk more and more about Jesus. Here we get excited because the Lord loves us so much and we love him too. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. The love of Jesus is so wonderful. Oh, wonderful love. Yes, the love of Jesus is so wonderful, and that's why we are so excited to share the beauty of God's word, because his love is so wonderful. And guess what? We are still learning about parables. And remember, don't forget this, a parable is an earthly story with a heavenly meaning. And I promise you that today we are going to talk about one of the most exciting parable. It is the parable of the Good Samaritan. We find it in the book of Luke chapter 10. That's where we only find it. It's about a man who was taking a journey from Jericho, and he was going down, and he was met with the thieves, and they did harm unto him. As this man was done harm unto him, you know what? People came by and they washed him. There was the priest who came by, and because people assumed he was late for his services, he just went by. And also the priest did the same. He went past by the rabbi, and guess who came? It was a man who was not even known to this man. He was just a stranger, but he was a Samaritan, and he decided to help this man. You know what he did? He was moving on his donkey. He got off his donkey, and he even took his own supplies. He took oil and he anointed him. He washed the man. He put him on his own donkey, and he took him to the nearest inn. When he got to the inn, he said to the innkeeper, I found this man on the road. The robbers had been on him and they had left him for dead, but I did all that I could. But I want you to do me a favor. Take care of this man. Do whatever you can to make sure that this man is fine. But whatever you use and more, I will come back and I will reimburse you on what you have done. And the innkeeper, we want to assume he did exactly what he was supposed to do. And when the man came back, he was so excited. He paid everything out. So this is the earthly story about the Good Samaritan. So what are the heavenly lessons that we must glean from the story of the Good Samaritan? Wow, the theme is kindness. The theme is love. The theme is care. This is what God intends for us. Wow, many a times we do things for people that will do good to us. But the Bible teaches us that we don't only have to do good to those that we know. Even for strangers, that is when we show love. Love is not love until you give it away. So for this man, even though people who were from his own place did not help him, a stranger who was not even his neighbor, just but a Samaritan, came by and helped him to do the best that he ought to do. And he actually used his donkey, he used his oil to show him how much we care. Remember, love is not love until you give it away. And Christ showed us how it is to love. We cannot love God whom we've not seen when we fail to love our fellow brothers whom we can see. So God is teaching us in the parable of the Good Samaritan that everyone is our neighbor, because we are created in the image of God. Anyone who is created in the image of God deserves our love, because God loved us even when we didn't deserve his love. So boys and girls, I want to challenge you at home, in the community, at school, and in the entire globe. There are people that we might not know, but because they are created in the image of God, we must do whatever it takes for them to find peace, love, joy, and happiness in us, because we are God's creation and we ought to take care of each other. So we must show kindness to everyone.
even if we do not know them. Actually, love is more experienced when we give it away to those that we do not know, because the love of God has no conditions. God loves to the uttermost, and we must do the same. I hope, boys and girls, you will be able to love everyone that you see in the sphere of your influence. May God bless you as you become like the Good Samaritan, to be ever willing to help, to be kind, to be true in whatever we do. May God bless you. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, we thank you because you're the Lord our God. Thank you for the parable of the Good Samaritan. Thank you because you have shown us we need to be kind one to another. We ought to love each other, and we ought to do the very best for the next person. Thank you for everything that you continue to do us. Bless us now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, boys and girls, mommies and daddies, for joining us for this edition of the parables. We are going to go into more parables, so please stay tuned to this program. God bless you. God sees a little sparrow fall, He meets his tender view. If God so loved the little things, I know He loves me too. He loves me too, He loves me too. I know He loves me too. Because He loves the little things, I know He loves me too. God takes the lily of the field, perfumes each lily bell. If God so loves the little things, I know He loves me too. He loves me too, He loves me too. I know He loves me too. Because He loves the little things, I know He loves me too. God made the little birds and flowers and all things large and small. He'll not forget His little ones, I know He loves me too. He loves me too, He loves me too. I know He loves me too. Because He loves the little things, I know He loves me too. Uchiwenaka kengi uchirara uchiona mushawa wepetko ukaumire upfeke chishangu chimbi zangu yakupfura ndudzi dzenyika dziri kunyongana dziri kubvunda kwazvo nekutya inzwa makumbo engoro dzobvunda uchiwenaka usanonoke usanyengedzwe nezviro zvenyika rufaro rwayo runopfuura siya ruchiva nepfuma yepasi uchiwenaka chisiya zvese bisa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare onanisa musoro ziso ritarise uone mbiri
ya Yesu mambo, ona kupenya kwake kumakomo, muchiwe naka imba ufare. Makadi zenyu vana va Mwari, tinokwazisai nezita ra Jesu Kristu Ishe wedu na mponesi wedu. Chishiviro changu vana va Mwari, nyasha dza Mwari ngadzive nemi, dzinobva kuna Mwari Baba naShe Jesu Kristu, iye wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu, kuti atisunungure kunyika yakaipa ya zvino. Muzora nhasi tiri kubata musoro wenyaya unoti kuropafadza kwaMwari, kana kuti ropafadzo yaMwari wedu. Ndini wenyu mufundisi Marere, tichifamba nenyaya yekuti zvikomborero zvaMwari. Mukateerera rwiyo hymn number 22 inoti, tenzi ndipeiwo madomwe ezvikomborero. Vamwe muri kuvapa tenzi, saka muimbi anaenderera mberi kuti Mwari pamuri kudonhedzera madomwe ezvikomborero, mponesi wangu musandisiye uye musandipfuure. Ngatipindei pakunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, naJesu Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, kumbira kwedu mukati mezora nhasi Mwari, tauraiwo nesu mutiitire nyasha. Imi Mwari munogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nekutiisa pamberi pakubwinya kwenyu tisina chatinopomerwa, tichifara kwazvo. Mwari wokudenga, ivaiwo nesu, mutaure nesu nezita ra Jesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Toda kudzidza pamusoro peropafadzo yaMwari, pamusoro pezvikomborero zvaMwari. Chinombonzi chikomborero chii? Kana takatarisa nyaya yechikomborero, kana kuti kana takatarisa ropafadzo mukati meBhaibheri, vara rinotorwa kuti riburitse iri izwi rekuti zvikomborero kana kuti ropafadzo ivara rinotsanangura kubhenhesa kana kuti kushonyorora kana kuti kupinza zvinhu mugwara, kana kuti kutaura zvakanaka pamusoro pemunhu, kana kuti kuita munyengetero kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka mukati mezora nhasi ndonyaya yatiri kubata nezvayo, asi batei pfungwai kuti Mwari zvedu anoda kutiropafadza. Mwari wedu anoda kutiropafadza. Ndikativerenge mubhuku yaGenesis chapter 12 pa verse ya 1 kusvikira pa verse ya 3. Inoti iyo, zvino Jehovha wakati kuna Abraham, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Pa verse ya 3 zvikanzi, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Ndi Abrahamu ari kudanwa naMwari. Chiri kutotanga kubuda apa. Maropafadzo aMwari ane kuteerera izwi rake mukati. Titosera na Mwari. Yes, zvikanzi Abrahamu unopiwa zvekuita naMwari, kuti bva kunyika yako, kunyika yababa vako nekuhama dzako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ini Jehovha ndichakuropafadza, iwe ugoropafadza vamwe. Funga tiri kudapa, iri kubuda pamavhesi aya ndekuti kana Mwari maropafadza, iwe unova ropafadzo mukati menharaunda yauri, mukati mevakakutenderedza. Saka Abrahamu anonzi naMwari, chekutanga ibva kunyika yako. Kana wabva, Mwari
achakuropafadza. Saka nyaya yatiri kufamba nayo mukati mezuva ranhasi, nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Mwari mbune ndiye anoropafadza. Regai tinamati. Baba vedu vari kumusoro kudenga, itai kuti mukati mezuva ranhasi kutaura kwangu nekuparidza kwangu asava mashoko euchenjeri ekugombedzera euchenjeri hwavanhu, asi ngave mashoko ekuratidza kwesimba nokwomweya waMwari, kuti kutenda kwevanhu venyu kurege kuzendama pauchenjeri hwavanhu asi musimba raMwari. Chatinokumbira Mwari kudenga, isai ropafadzo yenyu pamusoro pevanakomana nevanasikana venyu, nokuti muri baba vedu. Dudzirei moga shoko iri ratichadzidza mukati mezuva ranhasi, nezita raJesu Kristu muponesi wedu tinamata. Amen. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kudzidza, tiri kuongorora nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Asi batei pfungwa iyi, Mwari wedu anoda kutiropafadza. Regei tiinde pana Exodus, pana Deuteronomy chapter 28, totengera pavhesi ya1, asi ndopatichatora nyaya yedu mukati mezuva ranhasi. Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya1 na 2 inoti iyo: zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi, Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. Saka Deuteronomy ari kutsanangura kuti Mwari akazvimisira, Mwari akazvigadzirira, Mwari wedu ari redi kuti aropafadze vanhu vake. Asi chekutanga, uyo unoropafadzwa anofanira kuteerera inzwi raMwari wedu. Zvakare anofanira kuchenjera, anofanira kungwarira kuita izvo zvakarayirwa naMwari, zvakarayirwa namuponesi. Kana adaro, Bhaibheri riri kuti Jehovha Mwari wedu achakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Saka Mwari une urongwa hwekuropafadza vana vake. Mwari unoda kuti iwe unge wakaropafadzwa kudarika ndudzi dzose dziri panyika. Saka zvinoitika koga kana uchichenjera, kana uchingwarira kuteerera inzwi raJehovha Mwari wedu. Mukaverenga kuna zvakazarirwa chapter 1 pavhesi ya3 inoti wakaropafadzwa uyo unorava nevanoita nevanonzwa kuprofita kwebhuku iyi nevanoita zvakanyorwamo. Saka ropafadzo dzaMwari dziri pane vanonzwa shoko, zvakare ropafadzo yaMwari iri pane vanoteerera shoko iri nokuita zvakanyorwa imomo. Deuteronomy 30 pavhesi ya6 zvakare ine imwe pfungwa iripo yatinofanira kudzidza mukati mezuva ranhasi, iri kuti iyo Jehovha Mwari wako uchadzingisa mwoyo wako nemwoyo yavana vako kuti ude Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose kuti urarame. Saka Mwari ari kuti nyaya yekuteerera Mwari, nyaya yekufamba mukati menzira dzamuponesi, Mwari akazvigadzirira kutibatsira, kutipa simba kuti tiite izvo zvaanoda. Dzimwe nguva nemhaka yekuti Jeremiah 17:9 inoti mwoyo wakaora chose kupfuura zvinhu zvose, ndianiko ungauziva? Asi Mwari vari kuti musanetseka pamusoro pemwoyo yenyu. Iye anogadzirisa kuti mwoyo yedu iteerere, kuti mwoyo yedu iite izvo zvinodikanwa naMwari. Saka regai tichibata Bhaibheri riri kungoti Mwari ucharopafadza, Mwari ucharopafadza. Ucharopafadza pane zvipi? Saka Bhaibheri
haritisi tiine fungidziro yekungoti Mwari unocharopafadza, asi rinobva ranongedzera pazvinhu izvo Mwari zvaachatikomborera nazvo. Regai tiverenge Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya 3. Pachapter 28 vana vaMwari ndo patichadzidza mukati mezuva ranhasi. Pane maropafadzo aripo. Bhaibheri riri kuti pavhesi ya 3 ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda. Saka Bhaibheri riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara mukati meguta, riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara kumapurazi, kumaruzevha, kumamisha. Mwari ari kuti vakazvigadzirira kuti vakuropafadze mukati meguta, zvakare vakuropafadze mukati momunda. Itai munhu waMwari, Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati meguta raugere. Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati memunda wako. Saka kana usitorina munda, taura namuponesi, vanokupa kuti vagodonhedzera madomwe ezvikomborero mukati memunda wako. Pavhesi ya 4 na 5 Bhaibheri inoti iro pana Deuteronomy 28 ipapo inoti zvibereko zvomuviri wako nezvibereko zvevhu rako nezvibereko zvemombe dzako nezvibereko zvemhou dzako namakwayana amakwai ako zvicharopafadzwa. Pavhesi ya 5 dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Mwari ane maropafadzo akawanda, atingati pachirungu abundance of blessings. Mwari kudenga ari kuti acharopafadza zvibereko zvemuviri wako. Zvibereko zvomuviri chi? Ndivo vanakomana nevanasikana vawakapiwa munhu waMwari, vanofanira kukomberedzwa neropafadzo dzaMwari. Bhaibheri roti Mwari ucharopafadza ng'ombe dzako, Mwari ucharopafadza mhou dzako namakwayana amakwai ako. Zvakare Mwari ucharopafadza dengu rako nemudziyo wekukanyira chingwa. Pandiri kuona pa vana vaMwari, Bhaibheri riri kuburitsa kuti Mwari akazara nezvikomborero zvekuti ari prepared kuzviisa pamugoti nepamusika, pasipunu nepapani yekukanyira chingwa. Inzwai mutende, Mwari watonamata ndiMwari anotida zvakadaro zvekuti anoropafadza iwe, oropafadza vanasikana, oropafadza vanakomana, oropafadza ng'ombe namakwai, oropafadza huku namachongwe, oropafadza zvaunodikira zvacho. Inzwa mutende, kana Mwari varopafadza, hakuna poto inoshota chikafu chemhuri yako. Nemhaka yekuti ropafadzo dzaMwari dzinenge dzakagara pamusoro pezvose zvaunobata namavoko ako. Saka inzwai vana vaMwari, chinongodikanwa chete kuteerera izwi ramuponesi, kuteerera izvo Mwari zvavanoda kuti tirarame mukati mazvo. Saka kana Mwari wedu atigona kutora maropafadzo omaisa pamugoti, basa remugoti kuzvanganisa zvaiswa mukati mepoto, what more mwana wako unonetsekana nekudzidza, unovhiringidzwa nekutadze kurarama zvakanaka. Mwari kudenga ungatadze kuita saizvozvo here vana vaMwari, nekuti iye ane maropafadzo akawanda. Inzwai zvipana Deuteronomy 28 pavhesi ya 6 na 7 inoti iyo ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Mukatarisa vhesi ya 6 Mwari vaisei nemagepu. Iwe ndiwe unoziva pauchapinda, iwe ndiwe unoziva pauchabuda. Kana uchipinda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchipinda pabasa pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pabasa ucharopafadzwa, kana uchipinda pachikoro ucharopafadzwa. Saka Bhaibheri riri kungoti pakubuda kwako ucharopafadzwa uye nepakupinda kwako ucharopafadzwa. Mwari arida kuropafadza zviri zvose paupenyu hwako. Pavhesi ya 7 ndobva yati iyo Jehovha uchakukundisa vavengi vako vanokumukira pamberi pako.
vachava kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. One pfunga iri kubuda kana Mwari varopafadza mukati meupenyu hwako, hazvitarire kuti vavengi avapa havasisipo. No, vavengi variko, asi Bhaibheri riri kuti kana vavengi vakumukira pamberi pako, Jehovha uchakupa kundiso, uchakupa kuvakunda. Riri kuti Bhaibheri vachauya nenzira nomwe, vachava nenzira imwe, vagotiza nenzira nomwe pamberi pako. Riketikudze vana vaMwari, Mwari wedu uri kutipa assurance of protection. Mwari wedu uri kutipa assurance yekuti hondo hadzisi dzedu. Kana vakagara pasi pakomiti yekuti vakurongere zvakaipa munhu waJesu, Bhaibheri riri kuti vanobudapo vapesana, zvekuti wekubwera unodzokera kubwera, wekwagutu unodzokera kwagutu, wekumount Darion anodzokera kumount Darion, wekumuzarabani newekugokwe vanobuda vapesana. Inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotipa ropafadzo yekuti unorega vavengi vachisimuka pamberi pedu, asi kana vachinge vasimuka vanotiza pamberi pako vane nzira nomwe, which means vari kuti nomwe 7 rinoreva completeness. Saka kana Mwari akukurwira vavengi vako vanotiza completely. Saka inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotida kwazvo, tina muponesi anoshamisa, anoda kutiropafadza. Pavhesi ya 8 inotiyo Jehovha ucharayira kuti uropafadzwe pamatura ako napazvose zvaunobata namavoko ako. Ucharopafadza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Mwari kudenga ngaatendwe uye ngaakomborere kuverengwa kwezwi rake. Bhaibheri riri kuti kana Mwari woropafadza, unoropafadza zvinobatwa namavoko ako. Zvakare Mwari unoropafadza matura. Honai, Mwari akazvigadzirira kutipa double blessings. Nemhaka yekuti rangarirai, Bhaibheri ramboti Mwari ucharopafadza kumunda. Saka zvibereko zveminda yako zvinoropafadzwa zvichiri mumunda. Vapedza kuropafadza zviri mumunda, Mwari wakudenga anozvitevera, unozviropafadza zvakare zvamudura. Apedza kuzviropafadza zvamudura, anozviropafadza futi zvamukati medengu maunenge uchibikira. Saka Mwari ari kuti zvikomborero zvake zvichakuteverera, zvakuteverera zvigokuovertake. Nemhaka yekuti imagine kana chibage charopafadzwa chiri mukati memunda, which means unoita gohwo guru. Waita gohwo guru, Mwari unochitevera, unochiropafadza chamudura. Apedza kuchiropafadza chamudura, wakumona sadza racho rinenge rakaropafadzwa. Mwari wakudenga anoda kuropafadza vana vake. Inzwai, Bhaibheri riri kuti kana uri mushandi, Mwari wakudenga unoropafadza paunoshandira. Apedza kuropafadza paunoshandira, anoropafadza salari yako. Apedza kuiropafadza, anoitevera bhengi, onoiropafadza ikoko. Ndiye Mwari watinonamata. Zvakare Bhaibheri riri kuti zvose zvinobatwa namavoko ako, Mwari wakudenga akazvigadzirira kuzviropafadza. Saka Mwari wedu uri serious, ane business raari kubata rekuropafadza vana vake. Inzwai pavhesi ya 9 tiri pana Deuteronomy 28 ipapo iri kuti Jehovha uchakusimbisa kuti uve rudzi rwake rutsvene sezvaakakupikira, kana uchichengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake. Saka Mwari apedza kuropafadza matura, Mwari apedza kuropafadza zvese zvinobatwa namavoko ake. Ari kuti iye achakusimbisa, he will establish you kuti ufambe munzira dzake. Regai ndikudze vana vaMwari, kana kune zvinoremera vanhu vakawanda kuteerera vanhu, kana kune zvinoremera vanhu vakawanda kuita zvinodikanwa namuponesi, but musatye, pane ropa
zira yamuponesi titosero na Mwari ya tinamuponesi anoda kutisimbisa kuti tive maKristu kunori kuzesa kutaka kufamba nekutendeka pamberi paMwari vachati vachazviita sei vamwe vanozviudza kuti zvakaoma sekunamata aiwa hazvina kuoma kunamata nekuti tinamuponesi anotipa ropafadzo dzekumuteerera tinamuponesi anotipa ropafadzo dzekuita izvo zvaanoda. Mukaverenga pavhesi ya 10 yaDeuteronomy 28 iyoyo iri kuti iyo vhesi 10 vanhu vose venyika vachaona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha vachakutya. Saka chimwe chinhu Mwari kana apedza kukusimbisa kuti ufambe mukati menzira dzamuponesi anobva akuisa tag rekuti sezvimatag zvaiswa kuvaprista vainzi holiness unto the Lord. Zvikanzi vanhu vose vachazviona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha. NdiMwari anogona chete kuita zvinhu zvakadaro zvekuti anokutumidza kuti iwe utumidzwe nezita raJehovha. Kana wadaro manje, kana iwe watumidzwa nezita raJehovha, Mwari vakurwira pahondo dzavo. Rengerei 2 Chronicles chapter 7 verse 14 inoti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakatendeuka vakasiya zvakaipa zvavo, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kukumbira kwavo ndikopodza nyika yavo. Saka munhu wese akatumidzwa nezita raJehovha Mwari vanokasika kunzwa nyaya dzake. Chero even ana Daniel akunamata pana Daniel chapter 9 pavhesi ya 18 anoti Mwari rangerei vanhu ava ndirudzi rwenyu rwakatumidzwa nezita renyu. Saka kana Mwari vakuropafadza vanoita inonzi ownership, vanoti uyu ndewangu. Tiri tosera vanhu vaMwari. Yes, kana Mwari varopafadza vanoti uyu ndewangu. Inzwai kuzipa kwaDeuteronomy 28 pavhesi ya 11 yakudzokora ine blessing but ine tutsiro pamusoro payo. Pavhesi ya 11 inoti Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako napazvibereko zvemombe dzako napazvibereko zvevhu rako panyika yakapikirwa madzibaba ako naJehovha kuti uchakupa iyo. Bhaibheri riri kuti kana Mwari akupa zvikomborero rinoendera mberi roti uchawedzera kuti zvibereko zvemuviri zvive nomufaro, kuti zvibereko zvemombe zvive nomufaro. Pandinakidza hanzi naMwari ndichawanza zvibereko zvevhu kuti zvinge zvine mufaro. Chii chibereko chevhu? Chibereko chevhu ndo zvirimwazvo. Chibage chibereko chevhu, nzungu chibereko chevhu. Saka Mwari vari kuti vachawedzera mufaro panzungu haupo. Mashizha enzungu kuti Mwari kutuma mutumwa kuti ndemo wachibaga chaningi kuti tiri kufara here. Inzwai vana vaMwari, tinamuponesi ane kutapukira kwemaropafadzo anosvika paextent yekupa mufaro panzungu. Saka kana Mwari vachigona kuti nzungu dzipembere, kana Mwari vachigona kuti chibage chive nomufaro, ko iwe seuri kugara wakafutumwara, seuri mudepression munhu waMwari, seuri kugara une stress, tina Mwari anoda kutiponesa, tina Mwari anoda kutipa mufaro wakapfatikira, tina Mwari ane maropafadzo ekuti apedza kupa mugoti kuti ufare anoenda kumunda kana kuine rugare muriwo tsunga yopiwa mablessings emufaro namuponesi. Ivhesi ya 11 ndikati iverengi inogona kunge yakujamba mutendi iri kutiwo Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako napazvibereko zvemombe dzako napazvibereko zvemombe dzako napazvibereko zvevhu rako. Zvibereko zvevhu zvinofanira kuti zvifare. Tinamuponesa akadaro. Saka regai ndikudzei munhu waMwari, kana Mwari waropafadza chero kumunda kunika kuchifara. Mwari anotida vana vaMwari. Inzwai manje pavhesi ya 12 yakwidza mutarara. Deuteronomy 28 verse 12 Jehovha uchakuzarurira pfuma yake yakanaka
yekudenga inzwa kuti kudenga kwagara kwakanaka. Vamwe vakaimbawo kwedu kuti kudenga kwakanaka. Kwakanaka kudenga, but Bible roti kana Mwari vakuda kutora pfuma mukati medenga vananoselekta the choicest of the choicest in heaven. Verse 12 zvinoti Jehovha uchakuzarurira pfuma yake yakanaka yekudenga akupe mvura yenyika yako nenguva yayo nokuropafadza mabasa amavoko ako. Iwe uchapa ndudzi zhinji chikwereti, asi iwe mene haungatori chikwereti. Saka Bhaibheri riri kuti kana Mwari moropafadza vanokuropafadza nemvura, asi mvura iyi vanokupa mvura panguva yayo. Tiritoserana Mwari. Bhaibheri riri kuti mvura yagara inonaya, asi kana Mwari vakuropafadza nemaropafadzo emvura vanokupa nenguva yemvura. Tiritoserana kana mvura inofanira kunaya muna November, kana mvura inofanira kunaya muna October ikanaya muna July, imvura yanaya muna July, asi mvura iyi yanaya panguva isiriyo. Repemuenzaniso Bible rinapamwenzaso kuti kuita 15 days dzakanaka, but naye hama yangu kana ukaita 15 days uine 40 years dzakasiyana ne15 days dzaitwa nekam 16-year-old. Atitose kam 16-year-old awana zvikomborero zvemvura panguva yemvura. Atitose saka pana Deuteronomy 28 kana unamata mutende kumbira Mwari kuti Mwari ndinokumbirawo zvikomborero zvenyu panguva yazvo, kuti kana nguva yasvika yekuti uende kubasa enda kubasa, kana nguva yasvika yekuti uchata, kana nguva yasvika yekuti ubate mwana ngaabatiwe. Atitose saka Bhaibheri riri kuti Mwari uchakupa zvikomborero zvemvura nenguva yemvura. Ndapedza kudaro vhesi yati 12 yobva yati iyo Mwari uchakupa anonzi mafinancial blessings. Mwari ucharopafadza zvese zvinobatwa namavoko ako. Unofanira kuti kana Mwari varopafadza anything chawaita chinofanira kubudirira, chinofanira kuenderera mberi, chinofanira kufamba zvakanaka. Atitose rapedza kudaro robva rati iwewe uchakweretsesa ndudzi, manations uchavapa zvikwereti, asi iwe umene haungatori chikwereti. Maonere kuti blessing iyi ndepavhesi ya 12 inonopindirana neblessing yekuropafadza zvose zvinobatwa namavoko ako. Saka Mwari wedu ane chidikwa chekutiropafadza in abundance. Titoserana Mwari tinamuponesi akazvigadzirira kutiropafadza nemigoti nemapani. Kana pani yako yaropafadzwa muna Mwari unoibikira ukaneta isingaboki. Bose kana vakazviita kwaIsraeri vachifamba mugwenga for 40 years nebhutsi 1 vangazvitadzire kupani kumba kwenyu. Ndi Mwari anokwanisa kuita ropafadzo dzemutoo wakaita saiwoyo. Pavhesi ya 13 inotiyo Jehovha uchakuita musoro haangakuiti muswe, uchava kumusoro bedzi haungavi pasi, kana uchiteerera mirayiro yaJehovha Mwari wako. Mwari anoda kukuropafadza zvekuti iwe unogara uri pamusoro bedzi. Ikativerenge Exodus 23 pavhesi ya 25. Saka tinamuponesi anoda kutipa ropafadzo. Exodus 23 verse 25 yotiyo shumira Jehovha Mwari wako kuti aropafadze chingwa chako nemvura yako, neni ndichabvisa urwere pakati penyu. Saka kana Mwari auropafadza ane chidikwa chekuropafadza kunyange nemvura yaunomwa. Kuwanda kwemaropafadzo kana Mwari wakutapudzira maropafadzo kumvura yaunomwa yepatepi inoropafadzwa zvokuti haiperi, inoropafadzwa zvekuti haikonzeri zvirwere. Inzwai Proverbs chapter 10 pavhesi ya 22. Tina Mwari anoda kutiropafadza. Zvirevo 10
pavhesi ya22 kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa kutambira pabasa akuwedzeri chinhu. Saka kana Mwari waropafadza unoropafadza nokutapukira nokutapukira. Saka inzwai vana vaMwari, tina muponesi anoda kutiropafadza. Regai tiverenge vhesi yekupedzisira tibva tapinda pakunamata. Genesis 32 verse 26. Genesis 32 verse 26. Tina Mwari anoda kutiropafadza. Iye akati, chirega ndiende nokuti utonga hwotsvuka. Iye akati, handingakuregei kuti muende, musati mandiropafadza. Akati kwaari, zita rako ndianiko? Iye akati, Jakobho. Akati, zita rako harichanzi Jakobho, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari navanhu ukakunda. Jakobho akamubvunza akati, ndimudzeiwo zita renyu? Iye akati, ndotibvunzireiko zita rangu? Akamuropafadza ipapo. Saka tina Mwari anoda kutiropafadza. Iwe unofanira kubata mpendero wenguo yaMwari kusvikira iye mbune, kusvikira iye akuropafadza. Regai tipinde pakunamata kuti Mwari wakudenga akuropafadzei munhu waMwari. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Jehovha Mwari, the Lord God who is merciful and gracious, long suffering, abundant in goodness and truth, Jehovah who keeps mercy for thousands, our Lord who forgives iniquity, transgression and sin. You, Jehovah the Creator, who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask, even or imagine. I am praying for the blessings to be showered upon your people. Deuteronomy 28. Yatibi Mwari, muchatiropafadza kumuguta, uye muchatiropafadza kumunda. Imi Mwari makati, mucharopafadza zvibereko zvemuviri wedu, nezvibereko zveng'ombe dzedu, nezvibereko zvemhou dzedu, nezvibereko zvamakwai namakwai edu. Makati Mwari muchatiropafadza pakupinda, uye muchatiropafadza pakubuda. Imi Mwari makati, mucharopafadza midziyo yedu yekukanyira chingwa nedengu richaropafadzwa neni. Mwari takutendai nokuti ndimi Jehovha Mwari. Makati imi muchatirwira vavengi vane kuzorwa nesu pamberi pedu. Vachava nenzira imwe vagotiza pamberi pedu nenzira nomwe. Mwari kuna vari kurwiswa pakati pevana venyu. Varwirei hondo dzavo nokuti muri baba vedu. Ponesu vaIsraeri, tinokutendai. Ndimi zvakare Mwari makati imi Mwari muchasipisa kuti isu tive rudzi rwenyu rutsvene. I am praying for victory for your children. Mwari kurarama mukutadzirai. Vasipisei Mwari, muvaitire nyasha nokuti muri baba venyu. Zvakare Mwari madaro makati mucharopafadza zvose zvinobatwa namavoko edu, uye mucharopafadza matura edu, kuti isu Mwari zvigozikanwa kuti takatumidzwa nezita renyu. Vanhu vazhinji vagozviona uye vagokutyai nokuti muri Mwari unoshamisa. Tsvene waIsraeri, imi Mwari munoti muchawedzera mufaro pazvibereko zvemuviri napazvibereko zveng'ombe napazvibereko zvevhu. Mukati zvakare Mwari muchatiropafadza zvose zvinobatwa namavoko edu. Imi muchatipa pfuma yakanakisa yekudenga, uye muchatipa mvura yenyika yedu nenguva yayo. Madaro Mwari makati hatingatori zvikwereti, asi tichapa vanhu vazhinji zvikwereti. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand to bless your people abundantly. Nokuti muri baba vedu, mutiitire nyasha Mwari, tiva vakaropafadzwa venyu. Kuna vanorwara Mwari, may you bless them with health. Kuna vari mukati madepression, may you bless them with the joy and happiness and freedom that is come only by our Lord Jesus Christ. Takutendai muponesi waIsraeri. Ropafadzai vana venyu, muvaitire zvakanaka. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu namata. Amen. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunewi, mananda andibata, chiripo cha mpupuri, tiwike muponesida, nakara kwanyarara, unonditungamira, kumbusha we kudenga, timwe chidziwiriro, akuchina zvechimwe musandisiyendega, tenzi mundibatsire, ndosimbira kunemwi, rubatsiro zverwangu, mundifukidze ininge, emapapiro enyu, ndimi Kristu.
Kristu ndinoda zvese zvomunondipa, simudza waputika, rapandiwa norara, zita renyu royera, ini ndega ndashata, ndazara ngezvitema, mwazara ndinembudza, kundemwiwe kuchenesa ini, rega uzondirapa moyo wangu mukati, zvetsimere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe richiwerera, uzondipa upenyu, zvetsimere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe richiwerera, uzondipa upenyu, rirambe richiwerera, uzondipa upenyu, rirambe richiwerera, uzondipa upenyu, rirambe richiwerera, uzondipa